ndiwe. Mama. Uchikuiteko neti yangu ivi? Ndikuuya. Uri kutora shuka chokutiridzere uya neti iyo. Ndikuuya mama. Akomana we. Ndo chinokupa kuti ufoire ichocho. Unofara here ndichinyadziswa inini? Aiwa handifari mama. Saka chiite izvezvo. Ungatadza makara chaiwo yellow, white, dark green. Asiwo ba makala. Ndinokubina. Hautauri pandino ndichitaura. Unozi hasi makala zvipa kudini. Atiwo ba makala. Iye zvino zvinoda kuti ndikutaure chinhu wani. Ndakamira inini papulpiti ndichitenda Mwari kuti mwana wangu wapasa. Ndikakuzwa uchitaura nhumbu wakafoira wakaine mahyu panapa unondiona uzvizwa. Munhu wese unosangana naye unoti une 3 ma-B, 3 ma-A ne3 ma-C. 5 forevers dzakakwana. Ndichakusmagula ndichakusmagula. Wati chinyi? Ndinokubina. Ndichakusmagula usiku ndichikuendesa kuPace College. Mane maklasi asingapfeki mauniform. Ndokuti mwana wangu kuenda kuattachment yetemporal teaching. Chapera. Ndofamba ndichinyepa futi. Ndinokubina ndokubachadza. Munhu usinetonga zikudofu ungata udofu ukadza une kunyepa chaiwo. Lepano. Mbuya. Udofu ukuziva kuti nditoti ina haifariri maavho. Ndinofarira majarini. Nemari yandinayo ndotadza kudya chikafu chandinoda pano pano. Ibongozozorumbwana nu. Ti shuwa mwana utatadzoziva. Udofu hwacho kutadzoziva kuti mama vanofarira tea ine mukaka nemajarini ekuti ndikarumana kuti ndazinwa. Ida zvako mwanangu iwe urakwera uchivateedzera. Handizvide izvozvo zvotendi. Asa anofanirwa kungoenda kuPace College. Ndo zvandiri kutaura mbuya. Nemapasira akaita plus nemai vake neguhwa randinaro plus handikunoziva kuti kune maprofessional courses anoita journalism. Ndochimubatsira maassessment ake anouya nawo pano mahomework eko. Journalism unoita vanawo maprofessional course unohoinda kokaagwaza ombotanga aita O level haipasa. Handi vane form 1 to 6 zvose neCambridge neZimsec vanayo asi kuti Cambridge reradova drama. Saka journalism yamatotaura iyoyo unogona kuhoita kaavambuka. Kuvambuka kudii mwana wakazvipasira kare. Asi maisingamusipi pandaita testimony. Munoziva kuti chokwadi chogona kurerutsirai. Mwana ngaende pabhenji. Kamuchisvoda seizvozvo zvamataura vane night school handiti. Uye na maclasses asingapfeki uniform. Mwana ngadzokere pabhenji. Zvaiti zvokuti mufambe muchiudza rudhende muchiti mwana anyepe kwose kuno usingazivi nyangwe imi neutofu hwenyu kuti joku chaiye tosanangura katatu. Aiwa ndege. Baba vake munhu anga asingagone. Ini ndaitogona. Iro radova drama endese mwana kuPace College sezvandataura uye kwakachipa vanodhirila mwana usvika apasi. Zvoga handizo drama ramunoita ndere. Aiwa kuziva kuti maprofessional aripo mbuya. Dzimwe dzengu haufani ku don't look like a problem. Hazvisokudi manje. Chiri muchacho handimuri kuona. Chiri kugaka chichibuda mberi. Mwana udi oitepi. Chimundisa ipapo paPace. Kamati asapfeka uniform asa. Ko tiyacho zvamaika murudo kuendedza kureni. Inodawo nesainza nditi kana ari matofu mungazoida trade off. Ngondisirawo kumba hakuna chinhu.